kusakana kwatiri kuita zvekare pano pahatirari 263 pano patichange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Ndine wenyu hatirari nchange ndichikuvigirai maupdates acho ari kupisa muzimbabwe. Nyandaweni zvemuzuva ranhasi isad news. Ndinokumbura unyora mucomment section rest in peace zorai murugare. Tasina tarisiro izvi tasikazvifungiro kuti hama dzedu dzichafa dzienda kubasa, hama dzedu dzichafa dzichitenga hembe. Nyandaweni zvemuzuva ranhasi inyaya iyo yakaitika kuna Corner Street and Bank, kuna Chinhoi Corner Street and Bank niye Gulf. Ndokwakaitikira nyaya iyi paCBD. Zvikunzi mvura iyo yakanaya yakauraya vanhu vakati wandei, ivo vanosvika ivo 5 mushure mekunge building iri radonhedzwa nemvura yainaya. Mota dzakapararawo dzamuri kuona pamascreen. Ndo chiitiko chatakasangana nacho, takasangana nesad news muzuva iri. Chingoti zorai murugare. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungiri kuti vanhu ava vachafa nemvura yainaya. Chiko rest in peace kune avo vakatisiya. Nyorai kuti RIP mucomment section. Chingoti tifollowei kuitira kuti isusu patinouya nemaupdates usisarire kumashure.